Mane project. Ele mazindo. Mane kitu. Asisa notore bamzino powi. Gift ya katanga ilipo. Ya kazi ndi jeso iya tipo mirei kupari jeso. Watu kupari saka na mafuni palesi mbado lofokuna baba. Andika ndio ya kato tanga kuwa sasa. Kuko kera mwenawe. Mune fangiri hapa ba wrong way ya. Waita ni jeso ya kiteki. Nokuta sana kwa pangwani. Sasa asineka. Kapale gift hiyo. Yeti gift hiyo ilipa hapo. Sagamai, mwenye huyu majo, westo, no pasa, gift yake ilipa. Yesu, utapari kunyaka kwa baba. Amekupa kwa siri, kule mekesa kwa rufu kwa Yesu Kristo. Kule nakemeke kwa mchichi kwa. Kutuwani wasiye kutukufa Yesu Kristo. Wakavikirwani kukanga mubasa kaipa. Kusaru kwa kujenga kudenga. That is the gift Yesu kuna baba ilipo mwanao. Right. Gift hiyo human. Kiri mumweya uya. Ulo waka saka patenda kwa. Ukasido karamuka kumumiri umwena umwe. Sinao. Umweyo umweya kana wakasa. Umweya wakana wakasaka. Ulo kono kusaka ile. Wakakamwe wakangoni. Yara sake wakushike kutata. Kuti lenzo muzo ndalika baba ngapala. Ukize kudenga. Tukari wateni. Amen. Uma basi wangu ya uya wakasaka uya. Kuumuza uti Yesu wakareba kuna supply kule kasaiba sasa sikosenda kudenga. Tukari wateni. Amen. Yalumo kama yayo. Hiyo wewe. Bali ukasotomba, yakana kwa kanya umolewa. Bali ukasotomba, Yesu wakaima wakaita. Right. We have it. Ya sababu kujibadi badule. Ikakadha kutongo sabangira. Sinongo teki. Karinongo tendaka ni. Tukalewa tena. Amen. Right. Saka sino. Saka tina Roma. Wabiri no Paris. Roma ndio. Right. Hino es wish it be. Paki so yo put. Iwe runa baka so no tata. Uku weya waka maraba mpapa. Kama Maria waka kwa nomo no. Uri ba. Wasito. Aswata. Na upo. Ndio ngaba phone ando kucheta kumbiri. Ndio. Bana hapa ndio kucheta na kula. Tukurengeni utangula kero kula. Ethnicity in us. Thank you. What is happening there? Mumweya, iwe wakasiga babina kotuya. Muri bakindi guys. Muri bana kusifunga kuri mukiri.
Why? Because you don't have the spirit of God to guide you. To avoid you to the things. Bakadini, Sakawor. Sakawor what? Mumurama menu. Gabriel Kulisho Guraka. Mumurama menu. Gabriel Kulisho Guraka. Don't just utter your words out. You know, going to be let us tell you. What can the budget tell you? That was what I was headline for you. I'll tell you this what I will sham. That's what you know. Gamuraka, who is so for that is the it's going to be fine words, good words, mild words. You know, Masoko Kwao, I don't know what was ya. You know, I'm a couple. It's a town. I could not put out as a town. There is a Mutani now can't deal with the choco. Legarakana. Put her with the town. Yeah, never put a good party. When Gavata come and Marie Guerre Choco. Somebody that I'm doing it, and from one of them was a seat. When it was on the door, but already I wanted to see. Who let a paco seat? Sorry, I want to was still this part. The chocolate. Chocolate kills. You don't see this our thing. One knows one of Paragut. I'm going to leave and get my list away. Look, I don't know what it's saying of the day. So still this one, very good task. Put what was saying today. You can watch Beringa. Wewe vesteti. Feti. Ndio kusema zamu ya mchene wa mwari. Amanga ishi walisimbizo mahari. Mbambo. Kushika bazwari kujikinurwa. Mbambo. Munona, mwili wako yapapenda kosa. Wabe kare mumiri mumiri wangu no. Uneruba tu uno. No mwenye utala kusoto. Ndio urekuuzwa ni Paulo kuti. Imimika. Imimika. Eti niri zingi. Muterere watu. Muterere. Regera ikutemeta. Mweyo wangwa. Dikata ura hau. Mweyo wa maka isi weti simbiso mamuri. Isu kutaka kwa kenda mweya. Musere bapeta kosa. Waka simbisa. Kutenga kwenye kwa na ingeropa na jesu. Chika kwa wana wangwa. Chika mweya mtene wazaka. Waka adopta our childhood before God. Through the blood of Jesus. Ndoko simbisa mwana wetu. Uchi kare nesu uchi wana wangwa. But musuwa uno so tough. Chimbo ndwai.
Usacheme tomu ya mwana. Wakasaka papenda kosta chisimbiso tomwana wetu pana baba. Kuti kosenda kudenga. Unochema hau. Ezi wisi chizi. Nukwana njana ndoti ndini mweya wacho. Uyu ndio unoti ndiri mukati iyo umbeto pombo. Mweya utadza. Ha? Kefa. Ini ndiri muno. Ndakatumwa sechisimbiso kuti uri mwana wamwana. Asi waita upombo. Nai mwana uyu. Nai munhu uyu. Auzivi kuti uchazonotongwa munhu. Wozonongorera zona kevasi dzanzenge muwaini. Dombo dhapa padziri dzese. Hatikuoni. Asi mweya wakaita chisimbiso uri mukati. Unokuona kuti uri kumwedo. Mweya utasa kuma. Ndakamuudza kuti usahura. Unozondotongwa. Asi panapo wakumwa zedo. Mweya ufunge chiko chinoita uyu munhu ndiri mukati. Unoitiri kudai. Unozoona ndikabva ipapo ndasvika pamwe mwana wafuma kuona mbosawo kuda ngokuba mweya mwari wotasa uyu mwana unoziya here kuti chazotongwa asiiwo asi ndakatumwa kuti asi iye ino unotaza ine mweya wotochema unochema because that spirit is inside paunotadza papa the spirit is inside you. It is meeting another and killed away his hand man. It's a dog who you what him? Ndaitwa when he was cut, I don't get. He was only 8 days. Almost the area would be just on the tongue. Mangana waited. Who where you are married, uno chamber, that's a turkey. You know, Funga, who's a send that we never did. I says, I will not say that. Next, you not about doing that. The spirit is clear. What him? You don't know what you are laughing. No good in the way come on, yes, it's a still silly, but that spirit of the proper Pentecost is crying about your teeth. Don't you see very good to talk about that fine thing? Don't talk. Uno see what put some with us. Never know where you have been now. Unuroya, but don't look at as well, I kufa. Very good. We are removed. What is it? Don't you remember? I say, you know, as a chico challenge, as a good barrier. What up here? What can you go, Macone? I was very good to just on the tongue, but Yanumia Patricia Soto. As you know, only did Ukakutsi, Ufungoti Pangwanza, Mangwana Watom, when I'm at the that spirit is crying. The mother said, Boros, what are you working? Naiko Kumbirai mean one, Messenger. Musa Cheme, Seme, ya. One man. Wakaza Mumiri Sechi, Simbiso. Wakaza Mirwen Sechi, Simbiso. Chino Simbiso, the Muda is Wundi. Mavana, one man. Taka Simbiso of the Muda, which is Mavana, one. That means mind. Kalawan Mari. Tolerate Simbiso. Taka Tika. Adoption, certification of your childhood. It was wakati utatunzwa hangwa na umai uchiremeretero para Jesu akakutenga kuupize kuzi asimusisa wakafa ndosa unupika mateme asuchi mweya wachemi point what not the point iripo sino chemeto kutata batireka kuya ukuti chipfeka matemeni kumweya kuna rugare unorwadziwa mweya muteni ngezvaunoita asi uchiite zunhu zvawakaregerwa ngeropa raKristu zvawakakanganwirwa zvikanzi wamunhu kwai wakapukutwa wakagezwa ukapukutwa ukanaswa ngeropa raJesu kuti uchiite mwana waMwari. Now you are God's child. But pamusoro pezvo ndoporudza kwokutadza. The spirit is crying ngemaitiro ake iwona. Chenjerai nyika inoguma. Munofa makadaro. Mugofa muchitema. Imwe record iripo free. The open head. For the indicated of tongue. Jehovah, what the Holy Trinity is there. Are we ready? Are we ready? Kunyarara. The animal is caught. Somebody will then you say, only Father was to be down. Don't we go and get you
Mini say God. That when I'm sorrow of Tampa and go as inchiwe. Initial cost began, Father Lord God. If I didn't, Father, to make you spiritual by jungle. That's what I don't talk about the temple to go pushing on the maternat. Unayo. Make us what to bed, initial court. Don't know you. We Maranu. You were Nanbara. You were. Thread you modification. Only Father Lord guided it. Every way, penation, conduct, meditation for crowded by jungle. Any mark section, Father Lord guided by justifier. To get mighty speaking minister. How are you, dear boy? For any mighty court, no matter no. Treasure in Migare. One way. Any benighted for the ever secure. Mind you speak now. Da wana benzira tendera pamba pingudeso. Saka you mention condition Father Lord God that yeah. Koka mwanaka digiri kakada kana utemerwa uro yuti zadini. Saka pano zokura mwana unga hunetsa achitwana wani kwa wadzoka achipomerwa nya uro. A mission for the Lord God zuri kapa kwano parira mwana wapisa mwana unyora rugare karwele mi. Remember you said it out mikiasi. Ndautana baba yangu abo wakachitira abo ibabo. A mission forever spied by Lord God and did out. Mikiasi. And did you say? Why you said for the heavenly Father to make you now? Jennifer find the door banish. Man, you speak now, make us man. And this you be ever say. Davona Kamaka Ronda Kumaka Tenzi. Kunyarara. A beauty nation forever speaking. Make us what it too bad. You wonder if I can for the ever speaking in my jungle. The enemy you speaking master Father too bad. Saka Kamaka Ronda Tenzi kwa. Kafunza mweya kutusadini tukaimikiasi a new soul be God Father Lord and you sent to rest by jungle the make us want to bed mama mnoko wakoti bati gomula manuki pambulipande kamepo kakati shati zoto tuna mweya a trade you say minister dara mjifamba pama mjifamba ureso wanonga tukutendeka minga and you say by now man you speak now to bed for the heavenly Father to better. Man, you speaking now, make us, man. We are quite trusted by jungle. The man, you speaking now too bad. Because you know that is a good can you set to be guarded by jungle. Man, you speaking now, Paris, Mashoko, Nanga, that taka mosa, Kutivana, your so I know Pomme, Papa, Shata. So I know Mikas, don't go with the Panamera. Radical you ready forever, master created by jungle. The man, you speaking now, Mabete. No ulipakata shama tenzi yakawa kumurira zimwe zinu zakashata man. Then concerning Ben Costa, Ben Father Lord God, zikakonzerera kupa kugara kwenyu nehama dzenyu mungaviringana too much. Mukazona moti apa mabha magara apa mabha muchipomedzerwa mabha magara. A brain mind connection point be ever so now. Make us ukatitumete and contended by Junimai. Zikaimikias zikatitenzi zikauva kuze uchiti makapome tundi dzigwa zimwe zunu neimwe shamwari yanga yakambashata kuti dhuma mind you say saka zvona zvimugadziriswe zvipere kunyarara Lord God forever speaking master holy again why you sprinkled by jangled mweya ukanditi imeva zvinurai a breed mind condemned oxygen by justifier. Zaporozwa nomweya ndizo chaizo asi pasara chinhu chimwe chokuti mweya wati muviri wenyu chaiwo wakashata tukaregarwenemi asi zvokushanda kumiri zvazo zvazvina basa mune shoko remhuri rinoramba chikutendedza musoro kudai emini mind God Father to bed sapoita kamwe chimurore chanoita chimutana chorova yangoti nemisona kudai Toti zvega zvibvira kuti uyu munhu akangofa zvangu zvanenge zvoda kuti pasona nomweya pari zvashoko zvakapoti nekanyaya munda kuti a real mind connected by jangled to ever master holy saka kanosvika pamunda penchero nguva kadai kamuroi ikako mikasiman initial commotion by jangled mind you speak now zidai nomweya inochokwadi ndokunza ndochokwadi ndozviro kwazvo saka zvinova hodari zvokuti uudze murume uyu kuti iwe pana pakumbirwe mvura yaanotora pakateramira woindokusha kumba nokugeza asi muviri wako muranda wamwari wakashata too much zvokuti minister how are you say the administration controlled by jangled mikiasi mind you so be ever set bent by jangled ndoza ndikudza mweya kunyarara
mukati maKristu. Saka Paulo wati kwai munochemedza mwengo dzimwe dzenguva atingagoni kuchemedza ngeziri maringoti atizivika izvo, asi mweya uri mukati unokuona kuti waite chocho wochema kuti wakoma munhu uyu. Mweya uyu kauyu unokundwa ngenyama, nyama inenge ichikunda. Mweya woti unokundwa ngenyama ikei, inyama ichatsva pasi ikaora, asi wewe watakure chuma chawakanganiswa ngenyama unondotongwa iwe. Woraira wanendizo ndizvo mweya wochema. Zokwadi fungisa shoko irori. Kana matendera nazvo mweya uchawo ndiwo zvoziva, asi waraira kunofanira kunaswa. Mwari uchatibatsira pana izvi. Rugare vatengi. Nokumbira kunamata kwedu. Vedu ndingakuvandirai bhati takapinda mandiri. Kana chiri chitadzo mweya unochema. Andi pane chemo mweya terai. Ndopana ndayo kusvika pachokero. Pane chemo mweya unodai. Kristu wa. Rugare vatengi. Mweya uchikupeso unoda kuti tiinde kudenga. Rugare ngarive nesu. Rugare ngarive nemi. Amen. Takatene vanhu vaMwari zvaidhira. Pambotogwa vomai ava nevamwe kana madhikoni 2 vamborevurura zvakanaka, nokuti kurowa hakuna kidzi, kunonakidza unokuita. Rugare ngarive nesu. Zvozvo zvakangofanira kunge takamborovhichana, asi hazvina nebasa rozorapika. Saka zvazvida kuti ende make us what to ben for admission say now when I wanted to mira. I said no man, trusted by God, the master father to bed. Imbo tora mai umboti madikoni umbotora nawo kuti vagomboti tasa kavati tasa wodzoka kuchechi nokuti zvoparuka rwo kungasupa nenyaya yeuro hiyo ogoreta kumweko. Rugare vatendi. Chiona zvinoita mweya uya wakadzika paPentecost. Unoita bad record, unorekodha chaunochema kwauri iwe, chawaita unonyora. Muri kuzvinzwa? Aunyori munyama iyi. Unonyora pa uyo mweya. Unonyora panyama iyi kuti waite upofu. Ndakamboti gaona waba. Ndakambomutisana nemaoko ako. Wendai wamwe doro. Makuma ndaikumbira kunyere kana pano kukura kuti mundiregereyo, nokuti mweya wacho wakadzaka kuti muzoparidza nawo. Kana mweya wekuparidza unofana kutenderwa, ngokuti wakatoti kwacho hauna kuya mutazoprofita nyangine mutizoprofita pachapter 16 unomusazozivi nekuprofita nechi. Asi pachapter pakwira kudenga wakati mumirai kuparidza muzoparidza shoko kana mweya wadini wauya. Saka paPentecost vanza kutenderwa kuti mweya uprofite mutendere kuparidza kwaJesu Kristu ndozozaunouya. Rugare vatendi. Rugare vatendi. Zvaunoita ndizvo zvekuti ukatadza unonyunyuta uchitaura kuti iwe zvawaita izvi ndokwadika unondozozona mangwana we uchinyora panapa. Saka kana timboti sei wazofa, iwe wazofa, vanhu votora nyama yako iyi vovika, mweya uyu wotorwa wodzaka pasafu. Unodzaka uine record yezvawakaita. Chapter 14 verse 18. Kuti kana munhu achifa achikura muna Kristu Jesu unokwira kudenga kunozorora, kuti ngokuti mabasa anomupupurira. Saka uyu unezakana uyu haukwiri kudenga mweya, ngokuti une record yokuti awanga uchigara munyika nyama yakamukunda akaita zitatu. Rugare. Saka kana wada Roman ukazofa wakadaro zino mweya iwe unoshitorwa uyu womira kunga kwakafu unomuka uine mavara ezvakanyorwa zvawakanga uchita panyika. Namwe dai tanga tisazvizivi, asi Jehovha vanoziva, ngokuti mabharani waJehovha mweya wakaisa chisimbiso mauriyo. Sakitari waJehovha, sakitari waKristu pamabasa edu, mweya unenge uchinyora mabasa ako. Pazuva remhedziso unotongwa ngezvawakaita zvine rekodhi pamweya wako. Unozindwe aiwa sokuti ungandipomerei nini mafuta okuzora, zvokuti ndingakupomerei wewe mafuta okuzora. Chikuru chiri pauri
irecord yakandikwa pamweya wako uyu mweya ndio zaunenge uchita uchinyora record hiyo saka upo kunyuka ino mweya unobva kwaziwa kuti ndakalichitwa nawo musahura kana ukati usahura zikadzimwa ngeropa rajesu iyo ndazviiti kwakudzima mweya uya wosara wakati mbumbumbu kuna usisina tsini ndavadotiri basa reropa raKristu kuti rigere vanhu zitatu hakuna unoita kudenga ndokumena kakwana tichaenda kudenga through the blood of Jesus tichaenda kudenga through the blood of Jesus tinoregerwa ngeropa raJesu kana taregererwa tikazofa mweya wangu usina rekodi chakashanda kudenga ndodi noini saka tinoparidza kito kuti all of you come to Jesus muone forgiveness zvakaipa kuti kana maregerwa musokufa kuenda kudenga ndava kana mutafa makadaro musina kuwana kukangamwirwa aiwa rekodi iri pamweya aunopindi kudenga unondosa ukarova 10 zvinonzi kuerera mweya unotogomera unogomera right hino inini kataparidza kudai mukaramba muchizoita zvakaipa munotemedzwa mweya munozvimba kuramba munotema shuwa kuti ropa rakacheuka mwari pakutokutimudhimezve mabhikiro zvikarakuva kuti ngandisimbisa umwana hwavo pandiri through the blood of Jesus pakuchitumira mweya mutsene kuzoisa saka kuti makaisi wechisimbiso zvacho umwana pana mwari ndiwo akauya kuzosimbisa kuti mava namwari inotimere motadza bhuku reri mumakorinde refukakutora zvishopa pamakorinde rinoti kwai amuziyeri kuti muri temberi yaMwari kuti ivesa amuzivera kuti musivei dai waiziva kuti isi wako ausati waihura dai waiziva kuti ausi wako ausati waiba dai waiziva ausi wako ausati waibata uroi wairasha uroi dai waiziva kuti wakatotengwa for God by the blood of Jesus wairegere zitazo kuti mweya Mwari ugare mauri usingachemi unebata saka regerai kutadza nekuti munochemedza mweya waMwari ngatirege kutadza mweya wakadzaka papinda kosi unochema ngezvatinoita tichimbaziva kuti Jesu ndiye wakapromisa mweya ukatozouya tombati mweya uya wauya taanawo mukati ndopo totadza futi ngazirege kudaro ukareva 10 verenga tichaverenga 31 namba shungu dzose nokutsamwa nehasha anivosiya ipapo ndo shungu kutsamwa hasha ndo ziri muklasi yeupombo yandainichitaura ngazibviswe zvisataurika hasha kutsamwa nechi ngazingobviswe saka ndizvo zvimwe ukangaita zehasha uyu wotokomurena chiko chinoitoya Jesu akafa pepe nange pavai muchitokuroira vachiro vakamotere zomondiitire taudaro pabhabhiro zomondiitire mutazivona kwai una kudaro wakangonyarira kudamara parufu womuchinjiri saka munhu unofana kugamuchira kutadzirwa kwake iwe usingatadzi kushandisa hasha kana shungu asi kugadzirisa zvinokukonzera kuva wese saka hasha hatifani kuva kana nokutsamwa rukareva 10 rukareva 10 right 32 namba nokutuka ndati ezimikirida we ezima 8 verse rakaita iziti 14 kana 15 iyoyo patatangiro basa ndokwandiri kudzoka naye Roma ngokuti bhuku rati kwai mweya wamakaisirwe chisimbi so mweya wamakaisirwa chisimbi so how did that happen? I need to clarify vanhu ngavateerere kuti Mwari utibatsire nokuti ndo zvatawire kumutambo tiparisire pangeri ngesimba rababa mweya utiparise shoko to clarify the point kuti vanhu vazive kuti takasimbisirwa umwana hwedu pana baba ngeropa raKristu. How did that happen? Vanhu voteerera wazwa here verenga 8 verse 10 varoma musoro shoko pa 1 upenyu utsva muna Kristu Jesu 14 ndino ndinongona kumafokutangu ndino matseta pandino kumatseta verenga
14 verse. Yeah. Nokuti vose vanotungamirirwa nomweya. Vanhu vese vanotungamirirwa ngomweya waMwari. Ngomweya waMwari. Ivo vana vaMwari. Iva ndo vana vaMwari iva. Ukaona uchiti woda kuita chihladzo mweya woti woite izvi. Ona Jesus wakafira pamuchinji pakukuregera unoite iworega. Wazoona pakazvaruke mari inobvire kuba. Wada apa kumba kune zvaro. Andombato woda kutora mweya waMwari woti iyase. Takati kashandai nemaoko enyu. Kuti mukozorya zvokudya zvenyu zvimene. Motozvipaonesha apa zode kuba. Kukana ukafana ombareka. Wosiya wayaregera kuba munhu. Mweya unomudzisa kuti ukaba kudenga udini awi. Paunofunga kuti wauna kakati tiriviri kamwe kamwe nake munhu. Vanoti kunaka iri vana vabereko mazuva ano. Dzamhenya dzega dzega. Vakutokangana mukazi wako uruba ngokuti pane kamukadzi kauri kutarisa. Mweya woti panongoti kuti iko kutosekererawo. Yes, I can help you today, you know. Chapurenyemba nomusana. Mweya wako ndembi. Paunongobvunza kuti dei ukavaneni kuti unoite mukadzi wako naye mweya unongobvunza kuti hauna mukadzi kumbe chinoita kuti ubatepo chawozoona chiri pane kaka chisiri kumba kwako chi aiwe sorry pakuregera kwakutokasira kwakutenda wai baba vachikona kuita zvavanofunga kuti mweya unovatungamirira uchivarambidza kutadza kusafeguarda nguva yekubva panyika uinde kuna baba ndo basa rawo. Saka vanonzwarwa ngomweya vanotsiurwa ngomweya vachizorega bhuku rati ivavo ndo vana vaMwari. Vese vanotunga ngomweya baba ivavo ngomweya mutsvene ndo vana vaMwari. Request God kuti vadzidze mweya mutsvene wokubatira kukurumura pazvakashata zigopupura kuti you are God's child. You are God's child. You are not a common person. You are forgotten. You are forgotten. Unotungamirwa nomweya. Awiti statu unokudzivisa kuti regera. Sari wangozoona kuti chitadzimiri vakachitopinda. Ndamweya Mwari unoramba hau. Unokutungamira. Why uchikutungamira? Because uri mwana waMwari. Please fight to be God's children. Kuti tirege kutadza. Rugari vatendi. Amen. Yokumbira kufunda. Zinonzi kwere. Amen. Then it will for the Lord. Mind you speak now. To the brain mind you bring to the Bazangi. Nikias what it do be. Kunyarara. And you speak now. Ndavona nzira kuda mvura zhinji. Asali nesa ndo kuti nzira karakazara manyanga muviri wese. Munyanga umanga muchibuda utsi. A being mind speak master father to bed. Mind you speak now. Saka paka pachibuda utsi munyanga dziya. A brain mind you say because father Lord guided by Bazangi. Chikutsi cho chachikachidza vanhu vakawanda. Saka zvaita kuti wakachidzwa nechikutsi chiya. Ndoya mozoti kwai what a sudden death. Unokorwa musoro kwadi kuti kwakutoshaika. Ndafunza Mikias you can speak now. A brain father Lord God by Bazangi. Saka ndiudze vanhu vaMwari kuti neketera kukuya chimwe chigwere chakakura kudarika ichi chokuti munhu haarwari 30 minutes unongata semunhu wanzi wa stroke watodona wotofa ipapo. Saka mweya watiudza vanhu kuti nyengeterai nokuti kuri kuya chigwere chakadarika ichi. Ndokandiudza mweya Mwari watibatira kuti tinamate Mwari chidzivirirwe kuti tinamate Mwari kana chakunda kuti ndinzi ndafa ngandise ndisina chitadzo kuti ndindomira before God ndichonekwa ndisina tsvina. Mweya wangu usina kusipirwa ngenyama. Rugari vatendi. Rugari vatendi. Saka tinotenda ngoichenjedze mweya. Right. Vese vanotungamirwa ngomweya Mwari ndo vana vaMwari. Ngatikumbire mweya waMwari ushande mumiri medu urimo kuno umwe nomwe wedu wese. Iyi prophecy just the gift of prophecy pamweya iwo. As meeting ana such is done. Saka tono kuti chingere kushanda kiitiro kuti tiwanirwe mukana wokutungamirwa ngomweya waMwari kudzivirire kutadza. Kutungamirwa nomweya waMwari kudzivirire kutadza. Kudzivirire kutadza. Tichitungamirwa ngomweya vereka
Chaverenga 50 namba. Nokuti amana kupiwa mweya wouranda. Atina kupiwa mweya wouranda. Timutyezve. Kuti gone kutya jabu. Takapiwa mweya wokuitwa vana. Takapiwa mweya wokuya papenda kosi. Kuti utite vana vamwari. Watinodana nawo tichiti aba baba. Tinoti mwana kutaura kuti ava baba. Kana kuti aba. Aba baba. Kana kuti ava baba. Tinoti baba. Tinogona kudana mwari wedu kuti baba. Tirudhani Holy Spirit. Ani mazoni. Ati saka kutya kwatiri kwakabvisa. Tinoparidza Jesu patingadiwa kana patingadiwi. Kana zvichireve rufu. Jesu wati kwai anouya kwandita kuno muchinji kwako. Michirida wewe. Kumbaada. Perimiri dhindisi pakuchitakura apa. Muchinji kwako. What does that mean? Ready to die for Christ. Saka atichiburawo. Atichikufa. Tinoziva kutenda panyika panapa. Jesu wati kwai anotokundiparidza pamberi pavana vatumwa anemupupuri. Asi kana anondipupura kusika waurawo pamberi pababa nevatumwa ndichamupupurira kuti aiwa uyu munhu wangu. Saka titi mweya watakapiwa unotipe simba nepawa yokuparidza Jesu patinodiwa kana patisingadiwi. Panonoti aiparidza tourawa ready to die. Jesus confirmed that. Mweya watakapiwa ndo basa rawo. Ndio chawakashandisa chawakashanda papenda kosi kuti tiwe vana vaMwari. Ndio wanziwa wakati chisimbiso kwatiri saka unochema kana tatata ukariva 10 erenga 16 yoti 16 mweya amene unotipupurira nomweya wedu unopupurira nomweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Mweya amene ndio chiko nani sana panapa. Kana uri munhu wangu mwana wa Mwari kuno ukariva 10 kana uri mwana wa Mwari uyu mweya unozotongwa unochengetwa uchinzi ndio unozotataza kuti uchengete umwana hwako hwakaona papenda kosi. Saka mweya uyu wakazeka papenda kosi akaona uyu asingatadzi asingaiti zitatu so munhu wakaregererwa. Pane communication between spirit iyoyo neiyi yakazeka papenda kosi zinoudzana kuti yes, thank you very much. Zauri kuita kai ndo zvinoda baba andikuudza aiwo uri mwana wani waMwari. Communication imo munhu ukaona usingatadzi ukashaka communication iyo miri mako somewhere somehow pane paziri ro dei mweya iwo akauya paPentecost nemweya weupenyu uri murubaso zvinopupurirana kuti look it is true indeed kuti iwe uri mwana wani waMwari. Zvotaurirana we need to kunamata kusvikira that communication isadzisvika kuti uchengetwe usiri mutadzi. Rukariva 10 we are not favoring mwana baba kuti ufunge kuti vaevhangeri yangu pamwe rinode kufavor mwana ari favoring mwana ari doesn't favor you baba ngokuti imeni vana tichafanana umwe wako unakire baba uende kudenga. Ndikaparidza ndiite zvandinoparidza because vaparidzi veshoka vasi vanoponeswa vanhu veshoka vasi vanoponeswa asi vaiti veshoka ndo vanoponeswa. Saka unoparidza nevanonzwa we need to share kuti tigoenda kudenga. Rukariva 10 rukariva 10 right inini wangwaza ba andiri kuno 17 man andiri zoka winde pa 10 9 and 10 pa 5 ruba pa 10 pacho munge basa rinoto mweya Mwari kana wakagare mumwiri usingatadzi wakaregerwe ziu kapfidza munge basa raMwari riri papo. Terai munhu Lord is two ways. Mutazwa walinga vatibatira kauya kuPentecost tiparidze chikoromo hwabati kuti zvenda kutenda. Saka ndikuudze ana mwana wambere andiza andidziwa usadziwa kana uchitadziwa ndinokudziwa wona kudziwa wewe ichakofanana. Don't retaliate. Don't retaliate. Don't resent. The avenge is for God, not for you. Amen. Don't sin. Don't revenge kana watadzirwa. Ndoti kana wangu revenge chete. So sorry makasuma ngokudenga. Wakakutadzira newe waso revenge. Mato watadzi umwe kune mumwe. Udenga kuna baba bucha indi. Udenga kuna baba bucha indi. Mato shata. No retaliation pa munhu waMwari.
That's why Jesus wakatenda kutambudzwa akasatiwa takaiba nechakayi. Wakapedza basa zvakanaka. Rugare wa10. Erika 10 verse 10. Kana Kristo ari mukati menyu. Kana Yesu Kristo ari mukati menyu. Muviri wa Kristo. Muviri wakafa nokuda kwezvivi. Kana Yesu Kristo ari mukati menyu. Muviri wako wagara painga pana wakatofa. Asi mweya mupenyu nokuda kwokururama. Ngokuti panotsvage mhombwe wawanikwipo. Panotsvage mbavha iwawu. Panotsvagwa varoyi iwawu. Panotsvaga vanhu mudoro iwawu. Auoni kudoroke miri wako wakafa kuzivi. Pasakagezwa naJesu zikavigwa paya zvakaperera ipapo. Saka miri wako hautadzi. Saka wakafa kuzivi. Yati mweya uyu urimidza uyu mupenyu uyu mweya uyu. Kana usingakazi uyu mweya uyu mupenyu. Nemhaka kuti paunogadwa nomweya kuti usadaro unobva waregera. Saka mupenyu nemhaka yekururama. Saka mupenyu nemhaka yekururama. Mupenyu kumweya. Ngokuti paunorunzirwa kutadza mweya wacho mweya unogadha kuti usadaro iwo ubva waregera. Saka tiri vapenyu ikosi nokuda kwaJesu nemhaka yekururama. Provided we are the doers of the word. Tiri vaiti vanhu. Rugare wa10. Zvinonzi kwero izvo. Ndokumbira ngatibatsirane. Ngatize kuzivi. Ngasitaurwe zinge zazvo. Asi iwe pauri pasi. Ngasitaurwe zivi nezazvo. Asi pauri pasi. Ngapanzi hapana zivi pauri. Wakafa kwazivi. Asi kumweya uri mupenyu. Nokuti unovarira kupedza baba. Rugare wa10. Rugare wa10. Nevenyoti. Zvino mweya wayeyo. Zvino mweya wayeye wakamutsa Jesu kuvakafa. Wakamutsa Jesu Kristo kuvakafa. Achigara mukati menyu. Kana uchigara mukati menyu. Iye wakamutsa Kristo Jesu nomweya wake. Chadzokora 11 number. Zvino mweya waiyeyo wakamutsa Jesu kuvakafa. Mweya waiyeyo wakamutsa Jesu Kristo kuvakafa. Achigara mukati menyu. Kana uchigara mukati menyu. Iye wakamutsa Kristo Jesu kuvakafa. Uchaponesa miviri yenyu inofa nomweya wake. Ndingasema ndiri kupuwa excuse. Yakaniterewa. Taura kuti pai ini ndinotobvisira kuti chii chawatumwa. Taura. Ndokumbira kwanzi vana mai pano vabudewo panze vaende kunobikirwa. Rugare wa10. Zvino kana mweya waiyeye wakamutsa Jesu Kristo kuvakafa uchigara mukati menyimi. Iye wakamutsa Kristo Jesu kuvakafa. Iye wakamutsa Jesu Kristo kuvakafa. Uchaponesa miviri yenyu inofa nomweya wake. Unoona miri inofa, we are talking about this. Nokuti dzirange nzira mbiri. Kumbareve kuti miri wedu unofa uchikafa panapa. Kana mweya wangu wakanaka, mweya wababa uri mumiri medu, iwo mweya waKristu unotuma kuti ndabva painga panapa. Mweya wangu unoponesa kudenga ndinoenda rugare. Ndinoponeswa ngomweya wababa. Provided mweya waKristu unogara uri mandiri. Saka ndichaponeswa kudenga ndikaenda A. B. Kana mweya waiyeye wakamutsa Jesu Kristo kuvakafa uchigara matiri. Mweya waiyeye uchaponesa miri yedu inofa. Your body, this is not a body. Kana nguva yekuzva nyika isati yasvika, tinotaura kuti baba munhu ngauponese. Woshandise mweya uya wakadzaka paPentecost uya. Wazizwa? Worova chirwere chiri mauri. Haikona ndini. Asi kuti ukadetsera Jesu ngazi vanotora mweya uya wova very much effective to conquer the disease iri mauri. Woponesa. Tinoponesa ngomweya uri matiri. Vakana uri mutatu mukaningetsera zvinoponeswa iro ziri muroyi kana kuti mupapa kana kuti zihuri mweya wacho hauri effective kuponesa. Inobatika here. Saka tikurayira kuti ngative vateni kuti patinomatirana Mwari vatiponese ngomweya unogara matiriwo. Mwari vatikatire kuenda kudenga ngomweya iwo unogara matiriwo. Take the spirit of Christ in your body. Tora mweya waKristu ugare mamuri.
utibatsire physical and spiritual world. Unangufuna utibatsire mwewe. Sika, I'm telling people to be clean before God. Kutuna mata, ina material effective. Tuna mata, ina material effective. So that we have a good relationship between us and God through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus. One verse. Speaking many justice for you, signing many better. You signing for many cases. Jesse. Speaking many justice, Eddie. For you speaking for many better. No kumbira Jesse, tingoti gaga, shoma. Iroki madachi. For you speaking more better, you speaking many justice. Because na watu na baba kumwe udziko profit wakawanda. Yauri papa. Ugarangari nemi. Ugari masioni. Vamadachi mimi. Ngoma yemuchiyipidza kudai ndobva yabuda uko kutena kwa kuchibuda paburire pachibuda mvura shoma juniors pakunditi mutore mukaka motora dota rinoiswa mukati monamatirwa pamusoro pebasa renyu remushande maoko kuti many cases sorry Eddie mazodaro zviya mozombonamatirwa mombogeza mombokushwa nawo mweya wekudenga ungamboti sukei maoko enyu amboti bate zvimari zvimbowana nojesu uya zviya ndizo. Or you speak many justice, you speak more better. Mutumwa kudenga watiradza chishoko chidoko asi chihombe. Shoko raya pana sekuti ishiri mbiri dzabhuruka dzauya. Asi chiri dziapa dzanodzika kudai, dzaita senge dzanorovana. Saka nguva dzanorovana kudai, paita senge pabaka moto akawanda asi chanoshupa ndechoti ko moto wazobva nepi bo paite shiri mbiri dzarovana. Saka juniors pakunditi zvikanzi unozvo ndikati ndinozvo zvikanzi pane nyaya mbiri dziri pamusikana uyo dzakati kure asi dzichibva panyaya imwe chete. Saka nyaya yacho inozoitika ndeyekuti hazizotauriki zvakawanda strike asi panoda kuti mutibetserwe munhu waMwari kuti nhasi zvakafanana nesu muchinge mamboti stepi kupinda mumba kudai musazoita semunhu anozonzi chimbodzoka kwenyu. Tabva ipopota chishoko zvechekumboti chachimboudzwa vamwe chokuti imi munozonzi ngatimboendawo kumakuva kunoenda vamwe mozotenda kubvira kashoko keuroyi kada kuti kabviswe pamwe tikakashoko keuroyi kakako ndo kanozouyisa nyaya kuti muzoita semunhu anonzi panoroorwei kupera kwazvo mweya uyoyo wozokuuraya. Speak many justice for you sign more better. Mundiregerewo zvenyu munhu waMwari asi juniors wangu wangondiita zvakabatika zvishoma zvokuti dai zvaibetsereka maitora zvenyu mvura asi Eddie or you speak many better ndazoimanyira or you speak many cases. Ugare masioni ugare vana vaMwari ugare vatendi ndada ndikupei mhampa asi mutumwa wanditi ndimbomira zvishoma kuti baba kudenga vamboshanda kuti panonzi tambwe dress panonzi imbwe pana mombopinda mukati mombotamba dress patambwa dress kashoko keuroya kangambowedzera kubuda pachena kuti mazuwanirwe mukaka zviya nesouti nevakasununguka havo vombokweshai nawo vadaro zviya mozononyikwa zvenyu munhu waMwari pamunoendawo ungazoenda muchigamuchiro. Ungari maKristu. Amen. Saka ndinokumbirisa that was my address saka ndakuverenga pa 24 ndinokutaura pamusoro paJesu Kristu as Mercury priest ndovhangerira Peter ndokutanga kuparidza paPentecost saka ndokuverenga pa 24 chete asi kana kuri kwokuti need has this man for the better jurisdiction of my Lord Jesus ndinoziya kuti one zvakanaka mutumwa we have Mercury starting Mercury the way purified. Yes, hold on is here. Get on the word Mercury the way Zion is in Christ. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ndichaverenga 2:24 mabasa avapostoli. Ndichatangira pa 21 kuti zvinzwisike. Zvino kuchaitika kuti kuchazoitika kuti ani nani unodana zita rashe ani nani unodana zita rashe uchaponeswa unoponeswa vaIsraeri ini nasema sioni meza muri wai mashoko awa tere evangelii toparidza Yesu weNazareta wakaratidzwa naMwari Jesu Kristu watoparidza muri wakaratidzwa naMwari kwaKristu
Bashanga maba. Power. The power of God. Nezvishamiso. Wakaita zvishamiso manizvi. Zviratidzo zvakaitwa. Wakaita zviratidzo ndi Jesu. naMwari pakati penyu naye. Ndi Jesu Kristu Mwari wetu. Sezvamunoziva imi mumene. Mese munobereka magwara Iye wakaiswa kwamuri nomutemo. Wakaiswa minana. Nokuziva zviri mberi kwaMwari. Wakaiswa kwamuri nomutemo. Ngokuti Mwari vaiziva kuti tandinoita kuti andourawa. Ndinoziva usichabatsire kunyika. Imi makamuroverera pamuchinjikwa. Pano kuti mutende kuna Jesu amini. Vakumuroverera. Mukamuuraya namaoko avanhu vasingateereri murayiro. Vakushandisa vanhu vasina mutemo kuuraya Jesu asi asina njava. 24 yot. Vakamuurayire. Iye wakamutswa naMwari. Wandipa bonus ndasina kulira kutevera asi iye comes a very critical point iripa. Ndi Mwari vakamisa ikoko. Achiti vanhu vabatsirwa. Instead vanhu vakurwisa Jesu Kristu. Vakutomuuraya. Asina mhosa. Zvino iye Jesu Kristu wamunotaura wakamutswa naMwari. Amusunungura pakurwadziwa kworufu. Jesu Kristu wakamutswa naMwari. Amubvisa pakurwadziwa kwerufu. Nokuti zvakanga zvisingabviri kuti abatwe narwo. Nokuti rufu rwakabata Jesu Kristu. Vanhu vanoiswa pakunotongerwa kufa vanenge vaine death sentences. Kana waite chimuita chokuuraya vanotonga vati there's no way tingati iwe ungararama panyika iwe wakauraya. Saka your penalty is what? Death sentence. Andidika sikauti ngaurawa vana vabvunzana. Iye kuuraya nhingi uya. Watozotongerwa kuuraya ei vaita havo munhu yanga wanetsa hapana unodemba. Saka zvakakodza kuti makororo apinde muguruva. Asi Jesu Kristu asina kufanira kuti vamutongere rufu. Wanga watadzei. Zvanga zvisina kufanira. Saka vakuratidza kuti ndivo vakagadzira odha. Vakamuita kuvakafa. Bhuku rinoti vabvisa kurwadziwa kwese. Bataipoita. Ndikandipisa apa mwana wangu. So thank you for your understanding. As married. Mwari vaziona izvozvo kuti wakatambudzwa atenda rufu rwomuchinjikwa. Mwari vakamutsa kuvakafa ngokuti vanga asina kufanira kuti agare aone kuona. Nyama yakasama kuti Jesu wakafa ino wakavigwa. Saka the body became decay in the grave. Yakaorere muguva. Asina kudani. Saka wakamutswa iye ari upenyu. Mamutsire aJehovha. Sit down. Vakavabvisa kurwadziwa kwese. Take note of it. Nemo chimborangarirai mafira aJesu. Chimbonderei munhu. Mafira aJesu Kristu ngokuti ezimisiti vatonga vasha vanapiriato vakashayiwa vana Herode vakashaiwa navese vatongire mhosa vakadii vakaishaiwa pakungoti aiwa. Saka mutemo unoti ngatisunungure munhu wani pamutambo. Saka tobvisa ani kuBhanabhasi nani naJesu. Iye usina mhosa iye ngaurawe Bhanabhasi sunungure. Kusunungure munhu wakauraya vana vavo. Pakuti uraya Jesu asina mhosa. Saka zvasina kufanira kuti vamuuraya. Asi nokuda kwaBaba zvakafanira kuti ropa rake neyabuda pateni igese zvese. Ungari vateni. Saka watakwa miri wese makumbo mupambare magadziko maoko dumbu musana musoro kwaite zvitubu zeropa zeminzwa yakagadzirwa iri. Pakuti ropa zaitirwa ito kumwe nakomana womunhu. Saka zvisina kufanira. Saka maronda ari pamiri waJesu ese Mwari vakamurega kuti mvura izorefeidze pafa mweya ropa rapera munyama pakuzofa. Kufa kwake kubudisa mweya uenda kudenga kuna Baba. Nyama ichikwatise muguva yaifanira kuora. Iwasamboti semabharukirwa ainge hebi ayange yedu yaifanira kuora. Zvino Mwari avada kuda kuti mupenyu wapedze basa ravaida kuti aite antu wakaorere muguva. Friday, Saturday, Sunday morning kwakutomuka. Jesu womuka paya paiva nemavanga eminzwa. Paya pakatsemurwa miri wese ngeshamu. Pese bhuku rinotiro kurwadziwa kwaakarwadziwa nako kwese kunyangwe nekwezipikiri. Mwari vakabvisa kurwadziwa pana Jesu Kristu pakumutsa kuvakafa ane the very finest skin. Garingara vineso. Ndipesendana kuti hope. Ngangopedza ukura. Ningopedza zvakanaka.
Sukari wateni makiriza wewe. Epi milioni nyingi. Saka wakapita kufuatiwa. Saka kumbuka kwa Yesu Kristo after 3 days. Kunoreva a miracle of God. Marapira is a miracle. Amen. Marapira Jehovah is a miracle. Saka wasebezwe zote. Marapapori. Bai. Imi Yesu Kristo masunungure manjenje magwede nyure marapapori andora pachisika skeri. Roba karapa Kristo. Akamkokua hapo. Sasa kesho kuna nini kwa kusimba